panguva ino iyi vagari munyika yeZimbabwe vochema neTanzania zvinyaatsoratidza kuti aiwa zviitiko zviriitika kuTanzania after panguva ino zvinatsobuda pachena kuti kunyange neAU yacho inozikanwa kuti maunions anofanira kumira nevagari nemacitizens emunyika dzemuAfrica. Panguva ino vari kutosapota corruption, vari kutosapota kuregwa kwemaelections. Also taona even mutungamiri wenyika yeZimbabwe kunyange kune maprotest ari ongoing, they've congratulated panguva ino the president of Tanzania pamaelections anyatsoonekwa kunzi angari flawed. Not subscribe or like on the bell icon. Lini emanobuda chimira nevagari muTanzania achiti, to our brothers and sisters who died in Tanzania fighting for freedom, fighting for their rights to be heard, fighting for justice, our fallen heroes and heroines who refused to surrender, who chose to die standing, we salute you. May your blood never be shed in vain. May it water the source of Tanganyika, the land of our forefathers who fought to possess so that we may be free. May your blood be the seed that will germinate and bring peace and prosperity for the generations to come. May your sacrifices never be forgotten. May the hands of our own fellow black men and women who took your lives never know peace rest in power. Anoblanya chiti hashtag Samia must go, hashtag Ruto must go, hashtag Mnangagwa must go, hashtag Museveni must go. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino achitagwa aiwa naLin M achimira nevagari vemunyika yeTanzania. Pinda comment section yedu mboridza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiriko ichi. Aiwa, musaona subscribe or like, chita on the bell icon.